Super nice. Ready. What's that? Repeat and visit it. Arikutora marukesha kunge adcock atakocha arikudhura kunge shamrock atakocha zvinhu zvese zvidzoramba zviri kutonhora kunge ice block yo uri hure rasatani hameno unodiwa nevangani press unodhura kunge kambani ndiwe number 1 pakambasi uri hure rasatani hure mroyi uri yevi une special uri hure mroyi uri hure rasatani shino wana man ari down kunge syndrome arikuuya kuzotamba tuma game tuma ping pong ane whining wisdom money access ne flying freedom kweteka skiri kete chingshong she are whining and dancing for the hit song international superstar kuita kunge ding dong kuti azoita sing along yo uri hure rasatani hameno unodiwa nevangani press unodhura kunge kambani ndiwe number 1 pakambasi uri hure rasatani hure mroyi uri yevi une special uri uri hure rasatani bandidonzerikati pakudachiwa una matsaka vese vachirwadziwa auna stahira saka chimbonodahira kana ukada kubudira kwambaira ndikati inakila trimatop shot tokopesa magonshot tera kaiwe chingoma chachotobat tokopesa mapafat pravachano Repeat it for the boy them day, ching. Yes for the girl them day. Every man a grab a girl, every girl a grab a man. Grab a man, every girl a grab a man. Yo, uri hure rasatani hameno unodiwa nevangani press unodhura kunge kambani ndiwe number 1 pakambasi uri hure rasatani hure mroyi uri yevi une special uri hure mroyi uri hure rasatani shino wana man ari down kunge syndrome arikuuya kuzotamba tuma game tuma ping pong ane whining wisdom money access ne flying freedom kweteka skiri kete chingshong she are whining and dancing for the hit song international superstar kuita kunge ding dong kuti azoita sing along yo uri hure rasatani hameno unodiwa nevangani press unodhura kunge kambani ndiwe number 1 pakambasi uri hure rasatani hure mroyi uri yevi une special uri hure rasatani Super nice records.